Ini ndinewo nyaya yangu yandiri kudawo kutaura vehama. Ini ndine mhiko nemitemo yandakasiyiwa ndaudzwa nevabereki vangu. Nanhasi uno mhiko nemitemo iyi tichiri kungoiteedzera paukama. Baba naamai vangu vakasiya vandirayira zvose zvandaifanira kuti ndinge ndichizoita kana kuri kunzi ivo vanenge vashayika. Baba naamai vangu vaiva nemusha wavo, asi kuburikidza nezvavainge vabata zvakaita kuti vange vachizotama kubva kumusha vachizoya kuzovakira mutauni. Inini nevanin'ina vangu takazosara kuzvarwa, vabereki vedu vainge vava kugara kutauni. Saka mukukura taingoitiswa zvimwe zvinhu zvatainge tisinganzwisise nekuti taingoti tingaita sei sezvo vari ivo vabereki. Ndinorangarira kuti pandakatena 12 years ndakati ndichibva kuchikoro ndakaona baba vangu vakagara, vakati ivo baba, amai vangu nemumwe murume uyu wavakati ndiye aiva dhokta wavo. Takati tagara ndokubva amai vati ndidane vanin'ina vangu vaviri, vakati kuhanzvadzi dzangu dziende kuspare room. Musi uyu chandinogumisira kurangarira ndechekuti takabayiwa injection nadhokta ndokubva tangorara. Patakazomuka tainge tiri panze tisina kana chatainge takapfeka. Taiva tiri inini nevanin'ina vangu. Tainge takakombwa nevamwe varume vaiva vakazvimoneredza nemablankets ainge ari eblack. Varume ava vaiva vakazvivhara kumeso, asi ndakanzwa kuti pavarume ava paiva nababa vangu. Ndakanzwa kuti izwi iri izwi rababa vangu. Varume ava vaiti kana vakaimba vosvitsana, imwe kamba yavaipota vachidira, zvimwe zvinhu zvaiita kunge ropa so. Zvinhu izvi zvakati zvaitika, mumwe wavarume ava paakaona kuti inini ndainge ndapepuka, akauya ndokubva andikika nebhutsu, ndokubva ndangokolapsa zvekare. Zvinhu izvi zvakazoitika kusvikira pakazofa vabereki vedu. Vabereki vedu vakangobuda vachiti vachamboenda kuholiday, ndokubva pamba pazongosvika vamwe varume vachiti baba vedu vainge vari kuMortuary, vachiti vainge vakaita accident ndokubva vafira pasport. Asi vanin'ina vangu nehanzvadzi dzangu tose takarambidzwa kuenda kurufu rwababa naamai vangu. Inini ndindega ndakaenda nevarume vaya ndikanoona zvitunha zvevabereki vangu pavaiva kuMortuary kuParirenyatwa. Patakasvika pagedhi repapari hwainge hwatova usiku, asi ndakaona kuti gadhi aivapo akapiwa mari ndokubva abvumidza mota yataiva nayo kuti inge ichipinda muyadhi yechipatara. Tapinda takatenderera ndokuenda kuMortuary, ndokubva tasangana ikoko nadhokta vaya vekumbouya kumba vakatibaya mainjections vaya. Vaitove nename tag, asi nekukura mamemories acho ava kuita achiita fade away. Tiri muMortuary kudaro, ndakaona kuti zvitunha zvababa naamai vangu zvaiva patebho asi zvainge zvakapfukidzwa magumbeze eblack. Vanhu vaya vakanamata nechirudzi. Hamenowo mutauro wavaishandisa ndeupi. Vapedza dhokta vaya vakandipa bepa raiva rakanyorwa mhiko nemitemo, ndokubva vaita kuti ndipike pamberi pababa naamai vangu semwana wavo, ndikapika kuti ndichateedzera zvose. Takazobuda pachipatara tina dhokta vaya zvekuti pagedhi hatina kana kumbobvunzwa kana chinhu nemagadhi. Vanhu vaya vakazodzokera nesu kumba ndokubva vatisiya mumaoko meimwe shamwari yavabereki vedu, uyo akazotichengeta kusvikira mukukura kwedu. Saka mukukura kwedu takakura tiri vanhu kana kuti vana vaingogara vega paimba yatainge takasirwa nevabereki vangu. Asi taingopota tichichengetwa neshamwari yevabereki vangu, asi aisagara nesu 24/7 hake. But mumba maiitika zvakawanda. Dzimwe nguva waikwanisa kungoona hama yedu inenge yakasofa kudhara yakangomira mumba, mungava mukicheni kana kuti mutoileti. Asi chipoko chehama iyi chinenge chakangomira apa, dzimwe nguva chinenge chakangozara ropa, kana kuti chinongokutarisa chobva chapinda mumadziro nekutodhisapiya. Ivo vabereki vangu vainge vakandiudza kuti kana pamba zvinhu zvikaita sekudaro ndinge ndichishandisa mhiko dzavakandiudza kuti mweya yehama dzakafa dzibve pamba pedu, asi mweya iyi yaibva pamba pedu yotanga kushungurudza vamwe veukama. Iyi ndiyowo family secret yedu. Ndangotiwo ningotaurawo zvishoma zvakaitika kwatiri sevana vemufi.